bless you. So I want to share a text with you from the book of 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. Do you actually share your name? So just get ready. Bothas Tawuya, how are you? Rejoice Blake, how are you? How are you? I'm Shadaira phone. I'm Skudaira phone. Pariseko pa Deben, Kuriseko South Africa. God bless you. Pringo Man Pride, how are you? Costa Chigumira, Elizabeth Jalavaza, Elias Muchena. God bless you. Chengetai Barbara, how are you? May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. Bernard Mukombwe, good morning. Gilbert Murangwa, Alois Ukana, Silas Mavimira, God bless you. So 2 Kings chapter 4, verse 2. And Elisha said unto her, what shall I do for thee? Tell me. What is thou in thy house? And she said, thine handmaid had not anything in the house, save a pot of oil. A pot of oil. Tinashe Mzandaka, how are you? Mai mutasa makadiko. I don't understand. Murikuno ireka na kuti Zimbabwe because I'm in Coventry FM this coming Sunday. Coventry FM muno UK. Bernard Mosque, how are you? God bless you. Chengetai Barbara Shamiso Heles Chris Clever Msabayana Serala Zao. So Abigail Mutenda, God bless you. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4, verse 2. Elisha arikutaura nemukadzi uyu. Chicha ndingakuitire. Chicha unachokumba. Remember, auya nechichemo chekuti there is problem in the house. Kune munhu auya arikuda kutora vana vangu kuti vave nhapwa nokuti murume wangu akafa akasiya chikwereti. So auya ne problem. So kusolve kwe problem kune question yekuti what do you have? What do you have? What do you have in the house? A prophet is asking a question and is also prophesying. The question, what do you have? Ku challenge munhu ane dambudziko kuti unoziva here kuti there is something in your life. There is something that you have. Mwari chaanogona kushanda nacho to bring you out of this challenge. What do you have is a question. What do you have is a prophecy. Kuti you have it. What you have. Chawinacho ndo chine chekuita nedambudziko kuti ripere rawinaro. Mukadzi ndobva ati murandakadzi wenyu haana zvaainazo zvizhinji except a jar of oil. Not a thing in the house save a pot of oil. Oil sometimes inogona kurepresent the Holy Spirit. Some children are anointing oil, anointing oil. Oil is not the anointing, but the anointing associate with the oil. So mukadzi is the church. Church mukadzi akafirwa nemurume eshirikadzi. So the New Testament church ndio representwa ne widow. Why murume wedu akafa akamuka akaenda kudenga achadzoka kumukadzi wake anova Kristu. So mukadzi is a shadow picture of the New Testament church yakafirwa nemurume anova Kristu. But ine vana vaviri vada kutorwa kuti vave nhapwa, the Old and the New Testament. So challenge payauya the prophet arikubvunza, what do you have in thy house? Mumba mako unei. So I've come to realize kuti tine zvatinazvo zvatinoita overlook nekuda kwekuti tinozviona sezvidiki. Zvidiki kana Mwari asati ava involved mazviri. Remember, a small jar of oil, a pot of oil, yakava a turn around for the whole society. Why? Nokuti mukadzi paakava nemafuta akawanda akasupply because the town was now dry. Iyo yekunzi go and borrow many vessels inotaridza kuti many people vanga vane ma-empty jars vasisina oil. So this woman ndiye ane mafuta chete musociety imomo, but akavigwa muhudiki. Akavigwa muhudiki mafuta. So here are just a pot of oil. A pot of oil. So paakawana many empty jars akauya nadzo mumba. Asati adurura mafuta asati awanda. There is a reason to thank God for. Chipi chandoda ndikuonese kuti vamwe vane ma-empty jars. Iwewe your jar is not running dry. God has begun the miracle already. Munana ausipa kuzowanda kwemafuta. Right, kuwanda kwemafuta I bonus is part of the miracle, ma extra. But the foundation of the thing, they kuti she had oil, a pot of oil. Which means Mwari vakatanga kupreserve
chinomuburitsa mudambudziko kubva kare. Zvimwe zvese haana kufunga nezvazvo mukadzi, just a pot of oil. Pazvinhu zvese sei kwakangosara mafuta chete mukapoto. Kuda kuti Mwari vanga vatanga munana already vachiziva ramangwana rake. People of God, hear me very well. Munhu wese ane a pot of oil mu life make. Munhu wese ane a pot of oil. Matambudziko ese anouya against you nekuda kwekutendeka uye nekuziva kwaMwari. There is a pot of oil somewhere. But chinoita kuti utadze kuona the pot of oil sometimes. Zvinhu zviri kuuya against you. Samukadzi uyu haana kuenda achindotaura kuti ndine poto yemafuta ndingaitei nayo. Akaenda achiti ndine dambudziko randakasiyirwa. So sometimes the devil anoda kuti tuone the problem iri kuuya against us. Asingade kuti tuone the grace that God is already done. Zvaitwa naMwari muupenyu hwedu uye zvichaitwa naMwari kuti tibude mudambudziko iroro. Munhu wese ane a pot of oil. Zvimwe zvese zvinogona kupera, zvimwe zvese unogona kurwiswa ukabvutirwa. But a pot of oil is the grace of God in your life. Dzakavigwa pachinhu chinenge chidiki, but ukashanda nazvo uri muna Mwari, pane zvikuru zvinoitika. Munhu wese muupenyu ane a pot of oil. Despite imbomira kutarisa maproblems ari kuuya against you. Check what is inside you. Ende chimwe chinhu chaunotarisira pasi chiri maure, Mwari vakashanda nacho, pane kure kunosvikwa. I've seen people vasina zvakawanda zvavanogona, but vakagona kumaster a certain area yavane grace nayo muupenyu. Ndo yakashandwa nayo kuti vaite overcome ma challenges aiuya against them. Zvanzi kune murume ari kuuya arida kutora vana vangu kuti vave nhapwa. Unhapwa hune chekuita nevana vaviri vada kutorwa, the Old and the New Testament, which represent the word. Saka Mwari achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo, lack of knowledge, lack of information, inoita kuti vanhu vave trapped or enslaved by the devil. The devil takes advantage when you lack knowledge. So vana vaviri varida kutorwa senhapwa is the Old and the New Testament, which means kana usina shoko raMwari mauri, the devil will come after you and make you a slave. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. Simba remudzvanyiriri rakavigwa mumafungiro kana kuti mupfungwa dzemunhu wacho ari kudzvanyirirwa. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. I want to show you a scripture here. Mwari ndi Mwari wakanaka, Mwari ndi Mwari wenyasha, Mwari ndi Mwari wakatendeka. Dai favor ya Mwari yabata pamusoro peruoko rwako mudikani mangwanani ano. Nyasha pamusoro pemabasa. I want to read the scripture to you. Exodus chapter 1 verse 10 in the Bible reads, Exodus 1 verse 10 in the Bible reads, "Come on, let us do wisely with them, lest they multiply. And it came to pass that when they had fallen out of war, they will join our enemies and fight against us. So let us get them up out of the land." Maybe I'll read line number 9. Let me read line number 9 aloud for you. Exodus chapter 1. Exodus chapter 1 verse 9 in note. "And he said to his people, the Mambo, the Pharaoh of Egypt, Behold, the children of Israel are more and mightier than we." Inzwa testimony iri kutaurwa naFaro. Zvanzi vana veIsraeri, they are mightier, vane simba. Than we. They are more, that's number, mightier, powerful. Wakaipa akagara pasi akanyatsoona kuti iri timu iri rine power, iri timu iri rakawanda,
rinogona kutikurira kana kutikunda. Let us deal with them wisely. So attack yevana veIsraeri yanga iri wisdom, knowledge, kuti ivo varidzi avazive kuti they were mightier and they were many. That's why attack ya Pharaoh aiti ngatiurayei vana vakomana. Ngatiurayei vana vakomana. Auda kuuraya kuwanda. Inzwa testimony yewakaipa. The children of Israel are more and mightier than we. The devil achitestify Pharaoh kuti vana veIsraeri vakawanda and very very powerful. And guess what? They were made slaves. Despite being mighty and powerful, they were made slaves. Vakuru, lack of knowledge ndo inoita kuti munhu apinde bondage. Not that the devil is mightier, but anodila newe wisely. And let us deal with them wisely, lest they multiply. Uwandu urukwa atakwa. There is power in unity. There is power in coming together. Sakochona na nasi, when the devil fights the church, he brings in division. He knows when we are united as a body of Christ, we can make things hard for the devil. So this pastor attacks this pastor, this church attacks this church. It's the plan of the devil. He wants us divided. He hates unity, because unity is power. Enemy church and the church. Enemy omwe pastor and the omwe pastor. Why? It's the plan of the wicked in Egypt. Zanzi newakaipa. Vana wakawanda. Number one. Number two, they are mightier. Vane simba kutidarika. But they were made slaves in Egypt. Yet in Egypt, imagine, ndoma warukunze wakawanda uye vane power. Vane simba, they are mighty. What was the trick of the devil? Kutabvuma kuti vanava, they are mightier. So it's not being mightier that will make you successful. Hakusi kuva nesimba kana kungwara kunoita kuti uve powerful. Wow. Wow. Verse is so shocking. Exodus 1 verse 9. Arikutopupura mambo yeyu. These people of Israel, children of Israel, are more, wakawanda, and mightier than we. Yet they were made slaves. Maybe it's a subject for another day. But nyandi nayo nasi ndekuti ukatadza recognize a small jar of oil in your house. Urutadza kuona breakthrough, urutadza kuona favor iri mumba mako. Mukadzi paakanokumbira zvitina akadzoka mumba asati adurura, aiwa supposed kupfugama nekunamata nekutenda Mwari. Why? Because kuwana ma empty jars, it's a sign. There is blessing in your life, yawaitadza kuona, because others are empty. So ndiri kuti kudii mangwanani ano. Look into your life. Tine zvinhu zvatinoita overlook nekuda kwekuti tine maproblems atiri kusangana nawo, tine zvinotirwisa. Totadza kuona chimwe chinhu chakanaka chiri kuitwa naMwari muupenyu kana chakaitwa naMwari. Imwe favor. Inenge diki but ifavor hombe kana wazopa society mafuta wane breakthrough uchaona kuti wanga usina tumafuta tushoma. Wanga une mafuta mazhinji akavigwa muzvishoma. Handizive zvishoma zvaunoona muupenyu hwako. Munhu wese anoda zvakakura, munhu wese anoda more. But let us thank God. Pazera rauri, palevel yauri, pane zviripo izvozvo. Why? Because mukutenda Mwari unosangana nezvizhinji zvoda kuitwa naMwari. Father, I pray over the viewers. I speak blessing and favor. Mumwe nemumwe with a pot, a jar of oil. Dzokudena increase blessing and favor. Mweya wezvikwereti. Mweya wezvikwereti unoteera vanhu venyu. Give them the grace to do business. Give them the empowerment to sell and make things work. In the mighty name of Jesus. Amen. Mukadzi uyu akadzoka munhu waMwari mafuta awanda. Do you know sometimes tinoenda kuna Mwari nekuda kwedambudziko. Tinobva pana Mwari nekuda kwebreakthrough.
Breakdown brings us to God. Breakthrough takes us away from his presence. In nature yemunhu kuti chakamuunza kuoma kwazvo chakamubvisa kuvarairwa zvinhu zvanaka zvinhu zvaita. But amai ava mafuta ari mashoma vakaenda kuna Elisha. Vadurura mafuta azara mumba vakadzokera futi kuna Elisha. You need God in all seasons, in all times. Don't say kuti zvaita, I can do my own things. Do you know kuti zvimwe zvinhu zvinogona kuita zvakanaka, but zvikashayiwa protection yaJehovah chinobva chava a trap yekuti zvimwe zvinhu zvakaipa zvikuwire. Why? Because zvakanaka zvikaitika zvinokuisa pane imwe level. But in that level ine umwe devil arimo nemademons anokufaita imomo. So chawakabva kuna Mwari chinochengetwa naMwari. Chawakapiwa naMwari chinogara mupresence yaMwari. Chawakawana nekurwa choda kuti urambe uri munhu anorwa kuti chichengeteke. But chawakawana nenyasha muna Mwari choda kuti urambe uri na Mwari. Mwari vakuchengete. Thank you so much. Thank you so much, people. So happy. So nango ndingoshare name. Tigone kumbotenda Mwari nezvishoma nedzimwe nyasha dzaakadurira muupenyu dzatinoita overlook. But ukazoona kuti the community is dry, you will begin to thank God with a small jar of oil. Ndaishare nehama dzangu kunoko ku UK patakaita worship night ku Doncaster ku Luton. Ndichiti, do you know kuti coming this side alone kungonzo wauya kunoko inyaya kuti kunoko zvazofamba zvabuda zvakanaka zvaita sei, it's another story. But you need to thank God for the opportunity, for the door yekuti wakabva kwaunga uri waane pane chimwe chinano. Although pane zvikuru zvaunotarisira zvati zvaitika, let's thank God for the pot of oil. It might look small, but Mwari unoshanda nezvidiki zvakazvidzika kuti ukuru wake nenyasha dzake dzioneke. So at your level, wherever you are, zvaunoita nezvaunobata zvingave zvishoma nekudii, give honor and thanks unto the Lord. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. So thank you, people. Thank you so much. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengete, Mwari vakugonesei, Mwari vakuruhirei. So vari muno mu Coventry, ku UK, vari muno mu Coventry, muno mu UK, vari mu Coventry area, maybe in Birmingham, all those who are close. I know Birmingham is close, Luton is close. So vari close ne Coventry, this Sunday service, Coventry AFM Church. Vari kunzvimbo inonzi Stevenage. That's where I'm preaching tonight. So in the evening service kunonzi ku Stevenage, that's AFM again. So tinosangana live manero on this platform Stevenage, and also Sunday. It's gonna be great and powerful. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Bye bye, good day to you. Muswere munyasha, Ishe vakuropafadzei muzita raJesu. Amen and amen. Bye bye.